kusangana zvekare kwatiri kuita mhuri yezimbabwe pano pachivhitivhiti chedu patinoyataka kubatirai maupdates enyaya dzese dzinenge dziri kuitika mukati menyika yezimbabwe. Muchiona ndauya kudai so kureva kuti pane zvinenge zviri kuitika, pane zvinenge zviri kutora nzvimbo. Asi nhasi tichangotanga nekuverenga article ratinaro panapa tozopatsanura zvedu kumashure kwearticle nekuti nyaya yacho yatiinayo iri kuda kukasika. Regai ndibva ndangotora mukana uno kuchingamidza vose vatangawo kusvika pachannel yedu mukati mezuva ranhasi ndichiti garai masubscriber, kulike nekushare video kuitirawo kuti every time patinodzoka nemaupdates munge muchisangana nawo. Nyaya iri panapa iri kuti a group of retired Zimbabwean military generals and former senior civil servants has publicly accused President Emmerson Mnangagwa of being the principal architect and beneficiary of Constitutional Amendment Bill number 3, CAB 3, warning that the proposed changes serve narrow political interests rather than the national interest. In a statement issued on today in Harare and signed by retired Air Marshal Henry Muchena on behalf of the group, the former military and civil servants officials said recent meetings they held with President Emmerson Mnangagwa had failed to address their concerns over the bill. They claimed the president dismissed their objections by saying, "Whoever wins, wins." A response they said reflected contempt for constitutional concerns raised by citizens and party members. The group reiterated its call for a national referendum on the proposed amendments and added that the parliamentary consultation process was manipulated and did not reflect the will of the people. They also expressed concern over ongoing court challenges to the bill and urged the judiciary to uphold its constitutional responsibilities. In some of the most explosive claims contained in the statement, the retired officials allegedly that financial incentives, including vehicle allocations and cash payments, had been used to secure support for Cable 3. They further claimed that a $31 million fund had been set aside to influence parliamentary votes in favor of the Cable 3. The retired officials warned members of parliament against supporting the proposed amendments, arguing that extending presidential and parliamentary terms without voter approval would constitute a violation of the constitution. They pledged to continue opposing Cable 3 through legal, constitutional and civic means. Ndo nyaya yatiri kugamuchira panapa mhuri yezimbabwe. Ma-retired army generals achitungamirirwa na Marshal Henry Muchena ari kuuya panapa achipikisana nechirongwa cheCAB 3 samazuva ose, achitaura kuti isu hatisi kuzofatamira kupikisana nechirongwa ichi sezvo chisiri kubva muzvido zvevanhu. Dzingori nyaya badzi dzekuti ivo vari kupusha chirongwa vari kuti chirongwa ichi chiri kubva kuvanhu anova manyepo. Saka ndokupikisa kuri kuita Marshal Henry Muchena panapa netimu yavanotungamirira. Inyaya dziri kupinda mudariro vachitaura ivo vachiti vakaita meeting naPresident Emmerson Mnangagwa vachida kuzama kuvaonesa pamusoro penyaya nechirongwa ichi, vachiti ivo ichi chirongwa ichi hamusi kuchiita pajekerere. Kana muchichiita pajekerere itaizve mareferendamu vanhu vavhotere zvavanoda. Asi ivo timu riri kupusha chirongwa ichi nekuda kwekuona kuti chirongwa hachisi kubva
kuvanhu vari kubva vapikisana nezvekuti chirongwa chiende kureferendamu, zvinova zvicharatidza kuti chirongwa chiri kubva kugutsa ruzhinji here kana kuti chirongwa chiri kungopushwa nevashoma vari kubhenefita kana kuti vashoma vari mupawa. Saka ndo nyaya iri pano mhuri yeZimbabwe. Saka zviri kunzi after meeting iyoyo yearmy generals akaretaya, vaita meeting naPresident Emmerson Mnangagwa vachivaonesa pamusoro pechirongwa ichi. President Emmerson Mnangagwa vakabva vati ahwina anenge ahwina. Ndo nyaya iripo kuti president havasi kuteerera zviri kubva kuruzhinji, zvinova zvaita kuti maretired army generals aya abve ati chirongwa chiri kupushwa ichi hachisi chekuvaka nyika asi kuti ndechevashoma ivava vari mupawa, vari pazvigaro zvepamusoro, vari kuzama kubhenefita kubva muzvicherwa nezviwanikwa zvenyika. Ndo nyaya yatakabata mukati mezuva ranhasi mhuri yeZimbabwe yatati tikuunzirei, sezvo zuva ranhasi nyaya iyi yanga iri mupariamendi ichizeyewa. Tiri kuona timu irori, timu remaretired army generals richipa warning panapa kuti aiwa isusu kunyange zvikadii hatisi kuzofa tamira kurwisa chirongwa ichi cheCAB 3 nenzira dziri pamutemo nenzira dziri muconstitution. Vachitaura ivo vachiti vachiclaima nyaya yekuti 31 million US dollars yakapiwa kumaparliamentary kuti vasapote chirongwa ichi. Zvakaitirwei kana chirongwa chakanga chiri chegutsa ruzhinji kana chirongwa chaibva kujekerere yevanhu? Ndo nyaya nemubvunzo iri kubvunzwa nemaretired army generals panapa, vachipikisana nechirongwa chiri kusundwa, chirongwa chekuwedzera makore pautungamiri wenyika zvikarewo nemaparliamentaries. Ndo nyaya yatakakubatirai mhuri yeZimbabwe yatati tiuye tikuzivisei zvose zviri kutora nzvimbo. Saka ticharamba tichibvanganyura nyaya dzakaita saidzodzi kuti mese mugare muri up to date, mugare muchiziva zviri kutora nzvimbo mukati menyika yeZimbabwe. Mukunzwa kwatakaita isu according to our sources, zviri kunze this week harisi kuzopera zvakanaka nekuti ava maarmy generals akaretaya ndio ari kupushawo nekuconstitution, asi kune vamwe vari behind the scene vari kupushawo futi chirongwa ichochi kuti chinge chichiparadzwa. Pane mumwe insider wedu atiudza ati iye garai muri up to date, garai makagadzirira nekuti anytime chinogona kungobvondoka soon. Vese vari kupusha chirongwa ichochi cheCAB 3 vachazenge vari macitizens kuchikurubhe, kureva kuti vachazenge vachivharirwa pamusoro pechirongwa ichochi chisiri pamutemo, chirongwa chirikuda kuitwa kuzama kuvandudza umbavha neudyire mukati menyika yeZimbabwe. Nekudaro mhuri yeZimbabwe tinokutendai zvikuru. Anawa ndiwo magumo echirongwa chedu, ndizvo zvangatauya kuzoti tikuzivisei pamusoro pechirongwa cheCAB 3. Naizvozvo ndinoti thank you for watching.